That's true, Mkomo. Nakaona chakaita ndizo addressa group, nakaona video imwe musikana airohwa nekamwana kemurungu. Then people start to comment pagroup vabonze abuse. Then ndobva ndazoudza vanhu kuti before majaja kuti mwana musikana uyu ari kuabuse, imbomubvunzai kuti CV rako rawakaenda naro, how do you get it? Because inini hangu ndakamboona imwe incident paDSTV. There is a family yainetsika nevana vavo, chachiri zvivakomana 2, then vanga vane kamwana kechi3 kamusikana, vanga vari varungu. Vana vacho vaive stubborn zvokuti chero mai vavo vaisvika vachivakika mudumbu. They were so hostile zvokuti vakambotsvaga mamaid vaingouya akaita 1 week oenda, akaita 2 weeks oenda, because vana vacho they were so hostile. So what they did, vakaamba advertiser basa ravo, no, we are looking for munhu anogona kudisciplina vana vedu, auye azosanda samaid, but main ari focus nediscipline yevana. So murungu ndomva azooffer kuvabatsira kudisciplina vana ivavo. So ndomva ndaona kuti okay, most of us tawana basa rakadaro okurwa tiri kuadvertise wanzi focus yako ndeyevana, make sure kuti vana ava vari well disciplined. Iwo mva wati zvinhu kuno kumusha vana tinongorova zvepane zvandingakonewe, UK vana havarohwe. So unofanira kunge uri specialist both psychologically, kuva nepsychology yekuziva kuti mwana ari stubborn inointroduce sei macorporal punishment ari light kuvana. Zvavafanira kuisa mwana munotykona, kuisa semunhu mune teaching background munoziva how to discipline mwana usina kumurova. So iwe ukazoenda paipa hauna kana teaching background yekuziva kudisciplina mwana, hauna kana any teaching qualification yekutraina mwana kutomudzidzisa chakutanga, kutomudzidzisa ugere pamba chaya kuti right ABC discipline yakadai hauna. Waenda paipa kamwana kako svika kokukika, iko kagara kari kukika vabereki, womva wabudisa video chikikwa nekamwana unoenda abuse. Enda neCV rawazvigadzirira nechinhu chaunoziva, ukandonyoka mutswa uri uyere kuhope ukanzimuka utibikirei uroste nyama unoziva, kwete kuzomuka wozadza wesa hafu yepote yemafuta ungokanda nyama yemomo, unokuwarira mahara. Hello guys, yeah, I think Brighton, you have raised several insightful issues, because my group pane chimwe chokwadi chatisiri kuudzana. What you should realize, guys, there are people kuno kuAfrica vane maresources ekuenda mhiri, vane maqualifications ekuenda mhiri, vasingadi kuenda mhiri. Then we've got people vanoshuvira kuenda mhiri, but they don't have the qualifications, they don't have the resources. Then there's some people who are willing to kia kuwana resources, yet they don't have the qualifications, no prerequisites ekuenda mhiri kwacho. Zvakafanira kuti right now umwe munhu ane basa raanonyatsoziva kuti iri basa ndirigoni, even rekunopika mafruits, munhu haasi tamboshanda mumunda, even one day muupenyu hwake haasi tambosakura, haasi tambogona kuti anokusa kushanda akamira, muupenyu hwake oti ndira anoshanda mumunda. You won't, unosvika uchitokundikana, rinosvika richirwadza basa iroro. Yet pane vanhu muno muZimbabwe, muno muSouth Africa who are doing this particular job asi havana maresources. So the idea is simple. You need to check with unei, what can you do miri, and what is the stumbling block inyaya yemari. Wotsvaga mari, you position yourself kuti uwane mari chekuenda miri, because to be honest, vanhu munomu vari kudiwa mhiri varimo, matruck drivers vanoshanda mumunda, even makera. Pane vanhu vanorigona basa rechikera, kokuti vazhinji vedu varongoona kuti kera ndo the easiest route, munoda unoita basa rechikera. Inini personally basa rechikera, I've been looking through kuti zvinodiwa ndezvipi. Pane zvimwe zvandonyatsoona kuti zvandizvikwanisi izvo hazvisi zvangu izvo, but at the same time I've got the teaching background. I've been dealing with kids almost for the past 20 years. Kwana. I also good by companionship, kuchengeta munhu, for the whole day. Ndakamuchengeta, and no problem, and soon no boyekana.
handisi munhu wokuti anodhiniwa kuti no ndakachengeta munhu. I can do that. That's what I've been doing after all, but andingati nini because ndaona mukana wekuita truck driver. I've never driven a truck mulife yangu, ndoda kunozviita. Ndasvika ikoko zvitosvika zvondipandukira. Pane vanhu vari kuwa kunzi mabutcherman, mukoti wemabutcherman waboka. Then somebody wants to go kunoita butcherman. Hausi kutombocheka nyama muupenyu hwako, uda kutodzidzira woita course 2 weeks unoita. Vachisvika ikoko zvinongooneka kuti ayo munhu banga harizivi, ende mwanotosvika kutozvicheka nemishini yekucheka nyama. But there are people vave nenguva vachishanda mumabhucha vasina maresources. Those people should actually get those resources toenda mhiri. Avo vasina maqualifications kuenda mhiri, totsvaga maqualifications, then we perfect those qualifications, then tonopinda musituation yakatifanira. Kwete kusvika tongopfekera pese pese. That is why munhu achizopuwa CV ka yekuti iye pachezvake hatombozivi kuti chichiri kuitika paCV iyo. Yet umwe nomwe munhu anokwanisa kugadzirirwa CV yakanangana naye, ine experience yakanangana naye. Muri kuona? So I totally agree with what Brighton is saying. Kuti pane kamwe desperation katiri kuita ka, by the end of the day we end up doing desperate things to scam you because takatoboka kudara. Even mnakuda kuti scam anye sonoti uyu anojutika.